Ndichikutambirai zvekare pano paHadzirare 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara utena on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchangozvionera. Panapa uchangochiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndatisubscribei, ndatilike this video, ndatisharei this video kuhama neshamwari. Zvinobatsira kuti video rinoiri rinova richifamba kune avo vanenge vasati kuona this video vanova vachibatsirikana nekuona this video. Vadikani tinokurudzirana kuti tifollowe Facebook page redu, ikoko futi tokupai maupdates. Wangonosecha kuti Hatirare Facebook harinzi Hatirare 263 raungonzi Hatirare. Unondiwana inini ndiripo paprofile pic ipapo. Ikoko tiri kukanda amwe maupdates unova uchizobatsirikana. Vadikani sekuziva kwamunozviita nyaya dzepanapa ndinoona nadzo ndakadzibatanidza wainchiuya nadzo ndakadzibatanidza tinge tichiitira kuti muwane manews updates akati wandei pasame video. First update ividhiyo remurume uyo abuda achitaura mashoko ake kumastreets esocial media. Sezvamunoziva mhuri yeZimbabwe nyaya dzepanapa dzinenge dzine proof yevidhiyo. Saka ndiri kukuisirai proof yevidhiyo rachiona, handigoni kudziwedzeredza kana kudzitapudza. Iye ega ataura anozvitaurira ega pavidhiyo. Ndandimbone this video. Unoona kabhegi kandakatakura aka ndiko kari kuzotonga musi wa31 March. Unoona nekalaptop aka ndo zvinhu zviri kuzotonga kuZimbabwe wa31. Unoona neredhiyo idzi ndo dziri kuzotonga kuZimba musi wa31. Izvi hazvisisinei nemaopposition party. Izvi zvave nechekuita ZANU-PF versus ZANU-PF. Unoona zvinoitika paya kana vanhu vakafunga kuti vanoziva stere kudarika generation itsva. They find themselves in this kind of situations. Zvakutoitika izvozvi. Izvo zvakutoitika panapa. Ndo zvinoita kuti vanhu vazozviwana va mumasituation asina kumira zvakanaka. Titazonzwawo vamwe vakuru vakutaura kuti aiwa zvaishandiswa kuUkraine ndo zvaita seregai tikuudzei zviri kuitika kapaground utututu ndo tinenge tichitonga uku. Ndakutokutaurirai zviri kutoitika paground. Twakomana ututu tine 2500 turimo muHarare. Hakuna munhu ari kuzoudzwa kunzanzi mapurisa ari kuzodai, masoja ari kuzodai. So utu tinato tikutoziva zvatiri kutoita. Saka imi munofunga kuti chinhu chakaita sechiya that kind of a wave ndeya munofunga kuti ichangoita fanika vafanira kuruzevha. Hadzisi mombe kaiti, hakusi kufudza mombe uku. Musarerwa nhema muchinzanzi madrone anoita kuti vanhu vazive kuti munhu ari kufunga. Hakuna zvakadaro. Asi isusu chada ngokuudzai ndechekuti musi wa31 hazvinei neopposition, hazvinei naChamisa, hazvinei nechi. Tuvakomana utu ndo tinenge tuchitonga musi wa31. Isusu were there to support demonstration yepovu nedemonstration iri kuitwa nemagamba edu akarwira nyika yedu nerusungunuko. Isu chatiri kuziva ndechekuti iyi nyaya yeZANU-PF versus ZANU-PF. Hasinei nevamwe vanhu vese vamwe vakagarai kumba. Musi wa31 semataura atakaita vamwe vaiva vanotya madzimai nevana, musarekedza vana vachibuda musi wa31. Asi vakomana varipo ava ndo vatenge tichidhila navo. Comrade Geza vane support worldwide. Isusu tinoziva kuti kune ZANU-PF versus ZANU-PF musi wa31 March. Asi vakomana vaiva ndakataura vaiva makorokoza yese ayaya nevakomana vaiva vese vaiva vanoda kubudirira. The road to success, like I said, is on the 31st of March to 2 houses muHarare. Kumba kwaWikneo kune gold remahara kana uchida kubudirira kune mamillions. Tichanda kuda kukuudzai nyika yese Zimbabwe ine vanhu 16 million. Mari iri mumba maWikneo Chivhayo inoita kuti munhu wese ari muZimbabwe right now umwe nomwapuwo ichikwana. Ndo zvandakukuudzai inini. Hatisi kuita zvinhu zvakapusa zvinenge zvichiitika. Teererai vakomana vanenge vari paground chete. Teererai vakomana vanenge vari paground. Manjeds, the Anunnaki, the royal bloodline.
Next update ivhidhiyo remukadzi uyo abuda achitaura futi mumastreets esocial media zvaanga achitaura. Sekuziva kwamunozviita handigoni kuzviwedzeredza kana kuzvitapudza. Apa paringoda nzeve dzako kuti iwewe uteerere zvaanga achitaura. Ini sahati rarenda enda tosangana zvekare nguva inotevera. Much love. Fellow Zimbabweans, I come to you today to talk about 31st March 2025. This is the day that we have put aside to liberate our country from a Zhigananda regime. This is the time that we all need to come together as people of Zimbabwe. This is the time that we forget about our political party affiliations and think about Zimbabwe. Zimbabwe needs all of us. What unites us is the blood that flows through our veins, the blood of a Zimbabwean. Wherever we are, we need to play a part for our country to be the country that we want to have. This is not the time for too much rhetoric, but this is the time that we need to act. We have stayed so long that we have forgotten that we need to build our nation. And how are we going to do that when we let things just happen the way this Zhigananda wants it to happen? This is the best time that we must come together as Zimbabweans. This is the time to liberate our nation. Our fathers did it. Then in 1960, 1970. And today we are talking in this new generation. We are saying enough of all the nonsense that is happening in the country. Zimbabwe is very rich. Zimbabwe is the country with over 59 minerals. The question is, where are all those minerals going? Where are they? Why don't we have health system that operate at maximum capacity? Where is the lithium going? Where is the gold going? Where is the diamond? All the mines that we can talk of. Where is the platinum? We are paying the tax that no other person under this sun have been taxed. But the question is, where is the money going? Wake up, Zimbabwe. Wake up. No matter how hard you work with this economic situation, we will never succeed. We need to be telling each other that enough is enough. This day, 31 March 2025, is the day that we can call Operation Zhigananda Mukati. Operation Zhigananda Ngazvibude munyika yeZimbabwe. We have stayed for far too long, allowing things to just happen. We have been running from our own nation, all so that these people can keep do as they pleases with our resources. This is the time to call it a quit. This is the time to get involved. This is the time to come back to our country. And this is the time to make things right. It has been far too long. 31st Zimbabwe people's uprising is far long overdue. It's a high time Zimbabweans we speak with one voice. It's a high time we understand that this is the time and this is the only way to liberate our country. No matter what we do, we can still fall prey to this, this Zhigananda regime as long as we are not united, as long as we are not going to speak with one voice on the 31 March. I say to you, fellow Zimbabweans, let's come together. Let's come together as Zimbabweans. Let's forget about our tribes. Let's forget about our political party affiliations. Let's think about Zimbabwe. Zimbabwe agenda of a better country. Zimbabwe agenda of better hospitals. Zimbabwe agenda of better civil servant salaries. Zimbabwe agenda of equal opportunities. Zimbabwe agenda of a better country than ever before. The country
that was taken from the whites, where did it go? What happened to the original Zimbabwe? Where did the money go? Where are all the trains? Where are the Zupcos? Where are all the industries? We demand back our country. We need to work in unison with one another. 31st, let's make a date. 31st March 2025. Let's liberate our nation. I say, this is the day that we want a new Zimbabwe. I say today to each and every one of you, wherever you are in all the four corners of Zimbabwe, we demand our country back from Zvigananda must fall. Tati Zvigananda ngazvifole. Tati pasi nezvigananda. Pasi nekukandirwa motikari mudenga unge masweets. Munyika ine economy iri kubleeda like that. Mari iyoyo ngainde inosubside kumapassport. Why are we paying so much money in terms of passport cost, whereby each in Southern Africa is the most expensive under the sun? Why is it so much expensive? Why are we the most taxed in this nation?